vanhu voya vachazoziva kuti aiwa their future and their aspirations, their hopes achafulfillwa nemukomana 1 anova advocate Nelson Chamisa. Vakomana vaya vakamurecognize vakabuda vachitaura paX yendo, vakomana vamoziva kuti aiwa vari loyal kuna Nelson Chamisa after vaona kuti aiwa vamwe vakomana vese ava hapamborina zvevanhu vatingati tingaisa mahopes edu tichi vangaisa change munyika yeZimbabwe. Sana mashoko atona aiwa Nelson Chamisa anocongratulatewa and don't subscribe or like out on the bell icon timda paendo panonzi admire mupema umoziva kuti aiwa they are one of the guys vari kumira ane mavoices ari kumotivata advocate Nelson Chamisa kuti varambe vakaisa vakaramba vakadzvanya pakusachinji munyika yeZimbabwe. Anoposta picture and advocate Nelson Chamisa achiti very soon we will raise our flag higher, our testimony will be written all over it that God is good, he never sleeps and fail. Nelson Chamisa, because you fear and respect God, our nation will be saved throughout you. Anoyabuda charamashoko kuti aiwa our nation ichaseviwa noda kwokuti advocate Nelson Chamisa aiwa vatoleya kuna Mwari, aiwa vanorespekta Mwari sezvavanoita vanotungamidza Mwari mberi. Mashoko atikuona kuti aiwa vanhu vari congratulate Nelson Chamisa achiti aiwa pane vanhu vese vatoziva vaishanda navo vangosara vanhu vashoma loyal kwaari, vamwe vese vakabuda vakanobvumba mabribery vakabetreya, but vari kuuya vachiti aiwa our own aspirations achafulfillwa nemukomana uyu nokuda kwokuti ari loyal to the word of the Lord. Nodira mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa pina comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.